kwachiwenga kwane inonzi balls offering and mukada kutarisa izvozvo zvina mweya waMwari mukati. Okay. Chokwadi chaicho ndechekuti mascripture acho ari kupi? Kana mataura nyaya kwachiwenga inondishamisa. Nekuti chiwenga ndiye anonyatsotaura kuti tithe paKorinda inoparidzwa. Tithe paEfeso inoparidzwa. Pauro haana kutora. Jesu haana kutora. Peter haana kutora. Vakakanganwa here? Alright, ko iyi yamuri kuti yamataura izvozvi. Mati inonzi chii offering? Balls offering. Iyo kuti murume wese your testicles. Yes, your testicles, you have to, there is an offering for that. Mumwe noumwe ngaaite sezvaakafunga pamoyo. Right. Arege kuita nokuchema. Nokuchema? Kana nokurevererwa. Kurovererwa. Good. Nokuti Mwari unoda munhu unopa nomufaro. Munzati anotuka Magaya. Kuti Magaya akazobira vanhu mari achiti maapples. Chii chakasiyana Magaya naChiwenga? Hapana. Nemhaka ndichiti havana kusiyana. Okay. Nekuti Chiwenga ari kungoshandisa Bible kuita zvaanoda kuvanhu. Magaya ari kungoshandisawo anoending kuita zvaanoda kuvanhu. Vese iri nzira yekungomanipulata vanhu. Okay. Saburi kuti mimi Magaya naChiwenga havana kusiyana. Havana kusiyana ngoti vari kuuya nemadirections akasiyana. Uyu Chiwenga uyu haana anointing. Anoshandisa Bible. Anoshandisa scripture. Omanipulata vanhu. Magaya manje ari kushandisa anointing. Yandisingazive kuti ndeyaMwari here kana ndeyani. Izvo handidi kuzvibata. Whether it's diabolical or divine. Anoshandisa anointing. Kumanipulata vanhu. For their own personal benefits. Wese munhu akaroora munhu asiri virgin. Hauna wakaita zvisiri pamurayiro waMwari. Because muBible munhu asiri virgin anofana kuzodai, zvofana kuzodai. MuBible wacho kuvaKorinde here? KuvaRoma here? KuvaEfeso here? NdiJesu here? NdiPauro here? NdiPeter here? IOld Testament yaramba chegumi. Same Old Testament yaari kurambira chegumi ndo yaari kutora law yemamarriages. Hallelujah, hama dzinodikana. Once again, regedzai titende Mwari uye toda kutenda platform ino. Want to appreciate our brother Menas Chibanda of Chibanda Media for allowing us to express our views, our biblical views on this platform. Uye nekukutenderawo imimo zvekare our audience kuti tigoverane pfungwa dzenyu patinenge tichikurukura. In the studio, I also want to welcome our guest all the way from Manica, Provincia de Manica, Apostle Brighton Nyamanti. Apostle, I welcome you, man of God. Thank you, man of God. Amen. Thank you, man of God. Ndinotenda nekuwana mukana pa platform ino. Mwari vaitira zvakanaka vabati vebasa riri pano. Munhu waMwari, kuMozambique vanobvisa ere dismo chegumi. Pane vanobvisa. Pane vasingabvise. Okay, pane vanobvisa kuna vasingabvise. Inini ndine manzwisisiro andinoita chegumi. Uye ndinotenderana nekupesana kwandinogona kuita nevamwe vasinga subscribe to my view when it comes to dismal or when it comes to tithe or when it comes to chegumi in Shona. Last time takanga tine munhu waMwari vaitsanangura vachiti ni chegumi ndinotora vanoitwa Evangelist Damiano ende ivavo vanotora zveshuwa naika. Saka inini my view ndeyekuti ndinobvisa chegumi but ndisingatarise pana Moses, but ndichitarisa pana Abraham. Nemwe nzira mukuti amutarise pamurayiro. Exactly. Nditarise pamurayiro wa Moses. Ndinotarisa kutenda kwa Abraham. Ndichitenda kuti Abraham ndibaba vangu pakutenda. Vakabvisa chegumi ari munhu wekutanga. Akabvisa chegumi achipa Melchizedek. Tinoiziva nyaya yaMelchizedek. Ende muzukuru wake anonzi Jacob. Hapana hapo pakazorekodwa
kunzi wakazotora chegumi but tinomuona achipromisa kuti kana Mwari mukandichengeta mukandidi ndichakupai chezvegumi zvangu paropafadzo rese ramuchandipa. Saka inini ndinotenda kuti chegumi ndinochibvisa but ndakatarisa kutenda kwababa vangu Abrahamu. My question now ndeyekuti imimi munhu waMwari kuMozambique uko munotora here dhizimo? Kana musingatori sei musingatori dhizimo? Kana muchitora sei muchitora dhizimo? Inini semufundisi anditori dhizimo. Okay. Anditori chegumi. All right. Because ngatitangirei pamataura kuti imimi munotarisa nyaya yaAbraham as our father of faith. Baba vedu vekutenda. Saka Abrahamu muri kuti akabvisa nekutenda. Handizvo zvamutaura. Ini ndinoti Abrahamu haana kubvisa nekutenda kwatofunga, akabvisa nekuteerera. All right. Even though the scripture say nekutenda, handitika. But scripture imwe chete iyoyo ndoinoti kutenda kunouya nekunzwa. It means Abraham pane paakanga akazvinzwa. Because there is no faith without a word. That's true. Saka zvinoti Abraham pane akambomuudza nezvechegumi. All right. Akazviita nekutenda. Kutenda chii? Haikwanisa kutenda pasina word. All right. Nekuti kutenda kunouya neword. All right. Saka kana kutenda kuchiuya nekunzwa zvikuru kuti Abraham akaudzwa kuti ndoda chegumi. Sezvamambotaura kuti Jacob hatina kuzonyatsonzwisisa apa, uyu Isaac hatina kunzwa paakanzi akabvisa, but zvinoratidza kuti vaibvisa. Ndo zvaingoitikawo kuna Abraham. All right. Hazvina kurekodwa kuti Abraham akadzidziswa nezvokubvisa chegumi kana kuti akaudzwa nezvokubvisa chegumi, but zvinoratidza kuti aizviziva. All right. Haana kutangira paya pakunzwisisa kwangu shoko raMwari. All right. Why ndiri kudaro? Nekuti kazhinji vanhu tinofungidza kuti law yakatangira pana Moses. Yet law yakatangira pacreation. All right. Toda magwaro munhu waMwari. Toda magwaro. Okay. Ngatitange taziva kuti kulaw kune chii nechii. Ngatibopikai zvinhu zvishoma zviri kulaw. All right. Sacrifice iriko kakulaw. Yeah, iriko. Right. Circumcision iriko. Inonzi Sabata. Sabata. Unclean and clean animals. Zviriko. Mukadzi akasviba nedzakachena handi zviriko. Ngatitange tatarisa kuti Noah paakapinda muareka akanzi kudii kusati kwane murayiro. All right. Kusati kwane law. All right. Moses asati anyora kuti kune mhuka dzakasviba kune dzakachena, Noah akanzi kudii. All right. Noah akanzi kana wotora mhuka utore dzakachena dziri 4. 2 murume nemukadzi. Asi pane dzakasviba tora 2 chete. All right. Then isusu tobva tati law yakatangira kuna Moses. Ivo kunoku kuchitoratidza kuti Noah aitoziva kuti kune mhuka dzakachena nedzakasviba. Audzwa. Aitozviziva kuna kuti law yaiveko kare. Vaitoziva kuti zvadyiwe zvakasviba. All right. Nekuti aida kutoita confusion kuti muri kunditi chii kana kuti dzakasviba nedzakachena. All right. Chiri kuita kuti azvinzwisise, azviite, inya kuti aiziva kuti yakachena ndeipi. Haana kuudzwa nzi panguruve tora 2 nepatsuro tora 2 pauko. Zvakanzi pane dzakasviba nedzakachena. Kuti aitoziva kuti kana ndikatoiona ichibva uko iyo yakasviba, akatoona yoziva kuti iyo yakachena. Law yanga iriko kare. Circumcision yatiri kuti circumcision ilaw Abraham ndiye akatanga nayo. Saka kana tichida kuteedzera zvakatangwa naAbraham handei kucircumcision. All right. Sei tazoda tithe chete tichisiya circumcision. Nekuti tithe kana tati alright ngatibvumirane kuti tithe yakatangira pana Abraham. Ngatibvumirane. Yeah. Tithe yatangira pana Abraham, circumcision yatangira pana Abraham. Tozibvisa circumcision totora tithe. Hazvirevi here kuti inyaya yekuti pane kangokara katiri kuita kuti kudaro here ndo maonero andiri kuita kuti tine zvatinochuza mushoko kuti izvi ngatikrosei nazvo kuenda kuNew Testament, izvi ngatisei zviriko. Yeti zvekuOld Testament zvinofanira kusara zvinofanira kungosara. Saka munhu waMwari muri kuti mimi murayiro
wakatangira pacreation. Pacreation. Murayiro ndobva mapa example ya Noah. Right? Kuti akazi tora mhuka dzakanaka nemhuka dzisina kunaka. Before law. Before murayiro usati wago. Saka kutoreva kuti Noah aitozviziva kuti kune mhuka dzakanaka, kune mhuka dzakaipa. Ndobva mataura nyaya yecircumcision. Kuti circumcision haina kutangira pana Moses. Circumcision yakatangira pana Abraham. Yeah, ichokwadi. I agree with you. Todzokera back. All right. Yeah. Sacrifice. Yatiri kuti isusu hatichaiti sacrifice. Sacrifice yaitwa na Moses hatichaiti. Sacrifice yedu ya Kristu. Anditi? Sacrifice yainotanga na Moses. Kaini na Abel chavakaurayirana isacrifice. Ndosaka ndati law yakatangira creation. Okay. Ndiani akaudza Kaini na Abel kuti kune sacrifice. Kana vasiri baba vavo. Zvino kuti Mwari vachisika Adamu vakamuudza nyaya zvesacrifice. Hazvirevere munhu waMwari kuti vakanga vaine the law which was written in their hearts. Okay. Kana tikati zvasiyana this law which is being written on the tablets. Right. Inini kunzwisisa kwangu ndewoti. If there was a law in the heart yakaiswa muna Adam. Mwari zvavanoita vanoshanda toiti chi. Kana vakakupai wedi mimi muri imi bishop wechechi. Wedi iro ravasi kuzoripa muteedzeri wenyu. Imi ndimi munofanira kuriparidza. Ndosaka menzwa kuva chiti kuvaIsraeri. Zvandakuudza izvi ngazvinyorwe kuti vanhu venyu vagoziva. Mwari havasi kuzotaura futi. Saka kana iri law yakaiswa mumwoyo, yakaiswa muna Adamu. Vamwe vese vakadzidza kubva kuna Adamu. Kwanga wakudzidziswa. Kunzi vanangu, mukarima munodai. Kana mapedza makwai yenyu munodai. Kutenda Mwari. Saka ndobelieve kuti law yakabvira kucreation. Saka why Mwari vakazopa Moses the law? Iyo law wanga wagara uri kucreation. Right. Tikuona panapa tine vana veIsraeri. Vasingachazive dzinza ravo, vasisina nzvimbo. Vari kuEgypt. Madzibaba vavo vakaparara. Ende kuparara kwavo ziva kuti vaparara vari muuranda. Hakusisina mukana wemateachings avaipuhwa vari pamafreelands. Saka vana ava vakurira muuranda. Chavari kurwira panapa inyaya yerusununguko. Havasisina murayiro. Murayiro waparara. Havasisina information. Ndosaka mukona Moses achiuya. Ari kuuya achiti Mwari wemadzibaba enyu. Ari kuvaudza kuti Mwari vanhu ava kava vanotoziva kuti madzibaba edu vaive naMwari but ivo havachatomuzive. Vakutointroducwa kuna Mwari wavo. Kuti havachamuzivi nekuda kwekugarisa muuranda. Nemurayiro havachauzive nekuda kwekugarisa muuranda. Vagarisa muuranda vanava. Munhu akagarisa munhamo chaivo haazive marights ake. Munhu ari munhamo haazive kodzero dzake. Saka munhu waMwari, imimi mati amubvise chegumi. Andibvise. So what are your bases? Andigamuchire chegumi. All right. Ima amugamuchire. Andibvise. What are your bases? Ndinobhesa pakuti chegumi ilo. And law yanga yakamirira Kristu. Saka yakamirira Kristu auya. Why do I go for the representative? Ndichisiya the man himself. Okay. How do you munhu waMwari sei muchiti chegumi murayiro wakamirira Kristu ndizvozvo? Murayiro wamirira Kristu. Saka imi mamuchabvisa chegumi. Nekuti chegumi murayiro. But you are tracing this from Abraham. Okay. Saka ndiri kuti nini? Kristu auya. Handichateedzeri teaching yese iri back. Kwete kuti handichateedzeri as like kuti hazvisina basa. Asi zvaakatisunungura mazviri ndobvuma kusunungurwa. Kana paine chaakatora nekuti pane zvaakatotora akakrosa nazvo. And ngatirangarirei kuti Jesu anototi handina kuuya kuzotapudza murayiro, asi ndakauya kuzozadzisa.
kuzadzisa kureva kuti murayiro uripo wanga usina kukwana, kureva kuti pataibvisa chegumi zvanga zvisina kukwana, zvireva kuti paitwa sacrifice yekurayiwa gwai zvazvisina kukwana, zvireva kuti paitwa circumcision zvazvisina kukwana, zvoreva kuti paichengetwa sabata zvazvisina kukwana, paibviswa chegumi zvazvisina kukwana. Saka Kristu achiuya kuzozadzisa, anozadzisa achiti ndo zvatinotsvaga, nekuti haasi kubvisa nyaya yekupa, ndo panofanira kuwirirana. Alright. Kubvisa chegumi hakusi kubvisa nyaya yekupa, asi ari kubvisa kapiro kanonzi chegumi. Alright. Ndokuzadzisa kwarikuita. Okay. Sacrifice haasi kuibvisa kuti hakusina sacrifice, but ari kubvisa zvinosacrificewa. Sacrifice iri but zvinosacrificewa. Circumcision haasi kuti hakusina circumcision, asi panosacircumcisewa. Now is the circumcision of the heart. Alright. Saka giving yanga iri yetithe ndo iri yatiri kuti isusu akaishandura kuti ive giving chaiyo. Iyi yanga isina kukwana. Saka chaiyo ndeipi? Babani munoziva here kuti giving yeNew Testament yetithe was easy than the New Testament. Okay. Ndo vanga vachifara kuti hatibvisi tithe, ndo panoda kukuratidza kuti aiwa shoko raMwari pamwe pacho ukariongorora pane parinokurwadzisa kana usina mweya waMwari. Fungai kuti ava vaibvisa tithe kurati vakatengesa munda vaifanira ne$100 vaifanira kuya nemari $10. But paNew Testament muapostoli ane mweya mutsvene ari kubvunza kuti uri kuda kutengesa, enda kutengesa uye nazvo zvese. Tobva ipapo Anania naSafira. Right. Zvekusvika pakuti kana ukasauya nazvo wambozvipromisa kuuya nazvo unofa, unozvifira. Yeti kune chegumi wanga usingafi. Right. Handei tobva tafamba, tobva tasvika pana Jesu, vanhu vari kuita maofferings avo, iye ari kuenda pabasket pari kukandwa mari, osvika aumira pabasket pari kukandwa mari, obva atarisa mari dziri kukandwa, vari kukanda $100, vari kukanda $1,000, vari kukanda, pozoita mumwe munhu akangokanda amene kuti toti 50 cent here, akanda kamari, otarisa obva ati uyu ndiye apa. Mire munzwe reason nekuti atora zvese kubva pane zvaainazvo. Zvotoreva kuti kupa kunonzi kupa naJesu kwakazara. Une time yaunofanira kupa kwaunosara uchinzwa kuti ndasara ndisina mauri. Mukati mako unonzwa kuti apa ndapa, kwete 10% yai. Saka muri kutaura here kuti Mwari havagone kuropafadza munhu abvisa chegumi. Alright, andipa vhesi. Vakorinde vechipiri 1 Corinthians chapter 9. 1 Corinthians vechipiri second 2 Corinthians chapter 9. Ngatange pavhesi ya 6 kuti nizwise nyaya yacho. Chaverenga pavhesi ya 6. Zvinorangarira chinhu ichi. Remember this. Unodyara zvishoma. Whoever sow sparingly. Unochekavo zvishoma. Whoever sows sparingly will also reap sparingly. Unodyara zvizhinji. Whoever sows generously uchachekavo zvizhinji. Will reap generously. Nyaya iri pakuti kana taakuzadzisa nyaya yekupa haine chegumi, ine zvawapa. Okay. Tikatoramba tichipa chegumi hatisi kutopa sekuda kwaMwari. But ndikapa inini maringe nekutenda kwangu ndobvisa chegumi. Ndichipa inini ka ndiri kupa chegumi changu in the name of tithe. Alright. Maringe nekutenda kwangu. Tichaenda pavhesi iyoyo. Ndombo explain hii. Kupa kwako ndo kune goho rako handitika. Kupa kwako. Saka kana iwe uchipa unofanira uchipa uchiziva kuti ndine zvandinowana zvichienderana nekupa kwangu. Right. Saka tobva tatarisa kuti sei ndichibvisa chegumi. Chegumi kwanga kusiri kupa kuti munhu agopiwa.
kwanga kuri kupa nekuti wapiwa. But Kristu ari kuti according kuvhesi iyi kutaurwa naPauro iyi, Kristu ari kuti, nekuti Pauro anotsotaura kuti ndi Kristu akandidzidzisa. Saka Kristu ari kuti kana uchipa, ipa uchiziva kuti zvine zvauchawana kubva kwazviri. Kapo zvishoma. Ehe. Uchacheka zvishoma. Saka ukapa chegumi, wadzokera kumurayiro kwekupa nekuti wakapiwa. Handiti? Asi ukashandisa zviri kudiwa neNew Testament, zvakuda kuti uri kupa kuti ugopiwa. Mubvunzo wangu munhu waMwari. Takakubatsira vanhu vakatiteerera. Naika. Kune vanhu vandakanzwa vane matestimony. Right. You understand? Etai. Achiti kubva musi wandakatanga kupa chegumi. Maudzisa. Zvinhu zvangu zvakatanga kufamba. Good. Ndimwoyo. Mumwe obva ati kubva pandakamira kupa chegumi. Zvinhu zvangu ini zvakabva zvamira kufamba. Chii chinenge chichiitika? Zvinodzokera papfungwa yamataura yezvaunobhiliva. Chiringoshanda apa ibhilifi. Hachidzi chokwadi kuti ndozvakaitika. Ibhilifi yake. Mukada kutomubvunza zvakamira zvacho, haagoni kukutsanangurira zvakazara. Mukada kumubvunza zvakafamba zvacho, nekwaanga kumashure kwacho kwanga usingafambi. Nekuti Mwari havazorwisani neshoko ravo. Except kuti inenge nyaya yekuti vanoti ndoregerera nguva dzekusaziva. Anenge asati asangana nechokwadi chekuti tithe haisi kufanira kupracticezwa nesu, because zvanga zvisina kukwana. Ini reason yangu yetithe kuti ngatisaita tithe, tikange tichita tithe, we are still doing zvinhu zviri incomplete. Okay. Toda zvinhu zvakazara. Right. Ngatichitarisa vhesi inotevera. Tiri pavhesi 7. Mumwe noumwe ngaaite sezvaakafunga pamwoyo. Right. Arege kuita nokuchema. Nokuchema? Kana nokurevererwa. Kurovererwa. Good. Nokuti Mwari unoda munhu unopa nomufaro. Right. Ndo vhesi yakaita kuti ndidzokere back kwesoko. Ndaona vhesi kuti handifanire kupa nekurovererwa. Chero pandiri kutaura kuti Mwari vanoda kuti upe zvaunonzwa, kwete nekurovererwa. Handisi kuti munhu Bhaibheri riri kuti munhu alright, kana imwe version mukaiona inoti kwete nekutemerwa. Munhu ngaasaite zvokutemerwa, kuudzirwa, kupuhwa muganhu. Saka alright, taura. Because tine kumachechi kunoendwa navanhu. Tinobatsira vanhu. Vamwe vanoti muprofita, bishop, mufundisi, anoti nhasi kune Sunday service or service yechakati. Ndizvozvo. Uya nemari. Ukauya $20. Ukauya $1,000. Ndopa tikuda vema-1,000. Alright. Amanzwisa. Vema-1,000 varipo here. Tikuda vema-500. Tikuda vema-200. Vanhu ivavo vanoropafadzwa here? Right. Zviri panapa nezvokuti Bhaibheri rati munhu ngaape asingachemi. Handiti? Chinochemedza hachisi chawakafunga, ndechawakamanyikidzwa. Ngaape zvaakafunga, ape asingachemi. Ndikafunga kupa $10 handichemi, asi ndikamanikidzwa kupa $10 ndopa ndichichema nekuti kumanikidzwa. Ndikanzi ukasapa hwindi kudenga, ndakupa nekutya kusainda kudenga. Ayo ndio inonzika sacrificial giving. Abrahama wakatora mwana wake anga ari ega. Right. Akamupa Jehovha, akazoti Jehovha jire, Mwari vakazomuropa. Right. Saka kana ndichi kusacrifice kweOld Testament, ndikainidzokera ndichiti kwanga kusina kukwana. Alright. Sacrifice ikangoita yeOld Testament haisina kukwana, nekuti Old Testament yese yanga isina kukwana, ndozvakawira Kristu kuzozadzisa. Saka tinofanira kuziva kuti kana uchita sacrifice ngaibve pamwoyo. Hazvisiri zvekuudzirwa. Chinhu chandiri kuramba ndechekuti mutiudze kuti pa $10 bvisa $1. But munhu waMwari. Hande, mirai.
$10 bvisa $. Ndo zvinhu zvandiri kuramba nekuti maakundiudzira hazvichabvi pamwoyo pangu. Saka zvobva aiwa izvo zvisikukudzira zviri mushoko mushoko macho ka ndo paiswa muganhu. Alright. Ndo pari kunzi zvamaiudzirwa izvo hazvichashande. Ndo zvauyira mashoko iri. NdiJesu uyu. New Testament ndiJesu because vanashanda nemweya mutsvene. But uchinzwa munhu chemuda Mwari mafungiro angu ine. Abrahama ndomuda Abrahama. Alright. Abrahama haatange kupa chegumi ndizvozvo. Ndizvozvo. Anopiwa Holy Communion. Atanga apiwa wine. Opiwa nechingwa. Odya. Iye ozotora chegumi chake. Obvious. Alright. Ndoda kukubvunzai kuti sei madedza chingwa chiya newine Holy Communion. Kristu. Pa altar mutemple mamusina here wine nechingwa. Angari Kristu here. Ndizvozvo. Angari Kristu aneti. Right. Saka muda kuona kuti haisi New Testament because I heard munhu achiti akanwa wine, akanwa ropa raJesu nemuviri waJesu. Saka kuda kuti Abraham akararama kuNew Testament. Saka vemuOld Testament achivanga vasingamwe here. Ameno kana munhu zvokwandikuedza kwete. Ndikuedza kuti vanhu vanenge vakutora Abraham kuti aiwa Abraham ndo kuNew Testament because akagamuchira wine, akagamuchira the body of Christ and the blood of Christ. But Old Testament yacho vaingonwa wine nechingwa ichocho. Saka zvichireva kuti ndeve kuNew Testament futi. Vasi kuNew Testament. Right. Sei Abraham ega mamudzura kuNew Testament kumisa Alright. Ndofunga ipapo. Ava kazonwa ava. Avanzwisa. Ava kazonwa vaMozisi ava. Vakazonwa written. Right. Kureva kuti uya hana sekutaura kwamaita. Uya hana paakanyorerwa. But vaingomwa. Abraham ndo paano. Right. And mukada kudziona ndo yanga itori staple food yavo. Alright. Saka musatiudze zvokuti yanga iri Holy Communion. Nekuti yaive staple food yavo. Alright. Saka zvinoti vaidya Holy Communion mazuva ese. Neiye Jesu paari kutora chingwa paipai. Haana kugadzira chingwa chinyowani. Chavaida kutodya. Chavaidya mazuva ose. Ende yanga itori sapa yavo. Ndosaka chinzi last supper. Yanga itori sapa yavo. Ndo yakangoblessa. Saka wine nechingwa hazvireve Holy Communion. Iyi Holy Communion kana yablesswa. It becomes holy. Saka Abraham haana kumbodya Holy Communion. Asi kuti nekuti zvataurwa nemunhu mukuru ane mbiri. Zvobva zvangoita kunge chokwadi. Alright. Zvinhu mazoe nemabiskitsi zvatinongodya mazuva ese. Isusu tinoshandisa mvura nesadza. Sadza nenyama nemvura. Zvodai Jesu anga ari muno muZimbabwe. Nhasi Holy Communion ingadai iri sadza nenyama. Kana kuti tinozoona vamwe vachigadzira tumabiskitsi tumwe twewhite. Nyaya haisi pane chamuri kugadzira. Nyaya iri pane zvamataura. Izwi ndo rinoperekedza sadza. Saka riri kuperekedza. Muri kufunga kuti mimi flower inodelivera munhu kubva pasini. Saka muti chingwa ndo chinodilivera. Wine inoye kutoti ikagarisa inodhaka. Ndo ingabvisa munhu pasini. Iri kunzi blood of Christ nekuti yablesswa to be blood. It's not blood. Haisi nyaya yewine, inyaya yezvamadeclare. Saka inini ndogona kutokuudzai kuti kana tikada Holy Communion chete tikashandisa mvura. Kana maheu. Tototi blood of Christ. Kana maheu. But the problem ndeyekuti hazvizoiti vanhu takabhilivha mureligion zvokupera totoda wine iyoyo. Saka ndiri kuti Abraham haana kudya Holy Communion. Chakapiwa naMelchizedeki musuya. Zvinhu zvaaidya mazuva ese. Inyaya yekuti anga abva kuhondo anga ine nzara. Alright. Iyezve anga ane nzara paipai akangopuhwa kunzi akwanise kusevhaivha nekuda kwenzara yaanga inayo. Vanga vasina chikafu. Hatifunge here kuti Abrahama naMelchizedeki vangaita pane transaction yekuti iwe wandipa wandigira chekudya. Right. Ndandane nzara. Saka iwewe torawo chiendawo nezvizvi. Right. Ndo izvo zvitotenderana. Zvakaitika kuti sezvo wandipa
kana kuti anga Abraham aitenda ati andingazivi word rekushandisa apa but totenderana kuti nekuda kwezvakaitirwa Abraham iye akaitawo zvakadii zvakaita. but ndiri kuti New Testament manje iri kuti munhu ngaasaita zvinhu zvekutemerwa ende andifanire kuita zvekuteedzera mumwe ndofanira kunzwa mumwoyo. Giving yese inofanira kuitwa nemunhu ngaaite from the heart. Amen. Amen. Munhu wese pese paanoda kupa ngazvive pamwoyo pake kwete nekuti mufundisi vati munhu acharopafadzwa maningi naanobvisa 1000 unonyeba we1000 asi anoropafadzwa maningi. I think maviewers vedu muri kuzvinzwa zvekutaura munhu waMwari kuti giving ngairege kuita yekutemerwa. Ndizvozvo. Ngazvibve pakadzika pemwoyo pako. Kana mwoyo wako uchikuti ipa 1000, right, give 1000. Kana mwoyo wako uchikuti ipa $2, wotobvisa pa 1000 ipapo wobvisa $2. Wobvisa $2. Usamanikidzwe. And God will bless abvisa 1000 na abvisa $2. Saka there is a difference between giving and fundraising. Right. Maita zvakanaka. Pane pekuti tiri kuda mari yekuvaka. Ndivanani vane ma1000. Fundraising. Haisi giving. Ine ma-blessings ayowo. All right. Iyo inogona kushanda nekuti ndogona kutodeclare kuti wese achabvisa 1000 pabasa iri anofanira kuwana nyasha dzakati. Izvo zvinoitika. Ideclaration nekuda kwegrace iri pamusoro pangu. Zvinoitika. But kana iri nyaya yekupa kunobva pamwoyo, akufaniri kumira munhu anonditi bvisa mari yakati. Saka ndikuti tithe ndo pairi kufira. Nekuti tithe koma seed offering ngati kuibata efuti yo yema seed offering. Right. Seed offering Bible riri kuti iro munhu anokohwa zvaanodini zvaanodyara. Saka izwi rekuti seed offering handisi kuziva kuti tiri kuritora kubva papi nemhaka ye nekuti kwese kupa iseeding. Hapana inombofanira kunzi seed offering chakazodai kuti vane free offering isayapa, vane seed offering isayapa, vane altar offering isayapa. Zvese zviyazvo yangova nzira yekuti pamwe mari dziwande muchechi. Kwachiwenga kwane inonzi bowls offering. And mukada kutarisa izvozvo zvina mweya waMwari mukati. Chokwadi chaicho ndechekuti mascripture acho ari kupi. Kana mataura nyaya yekwachiwenga inondishamisa nekuti chiwenga ndiye anonyatsotaura kuti tithe paKorinda inoparidzwa, tithe paEfeso inoparidzwa. Pauro haana kutora, Jesu haana kutora, Peter haana kutora. Vakakanganwa here? Alright, ko iyi yamuri kuti yamataura izvozvi mati inonzi chii offering? Bowls offering. Yekuti murume wese your testicles. Yes, your testicles, you have to, there is an offering for that. Iri kupi? Inowanikwa hatizivi kuti inowanikwa papi. Ine scripture. Kune fast offering. Zvine scripture. Kana zvine scripture Jesu akaita here? Because iye tithe akairamba achiti Jesu haana kuzviita. Saka handite. Pauro haana kuita. Saka kana iye nhasi uno mubvunzo wangu ndekuti Jesu akazviita here zvaari kuita. For example, matondibudisa imwe nyaya. Munonzi kuti anotuka Magaya. Kuti Magaya akazobira vanhu mari achiti maapples. Chii chakasiyana Magaya naChiwenga? Hapana. Nemhaka inichiti havana kusiyana. Nekuti Chiwenga ari kungoshandisa Bible kuita zvaanoda kuvanhu. Magaya ari kungoshandisawo anoending kuita zvaanoda kuvanhu. Vese iri nzira yekungomanipulata vanhu. Samuri kuti mimi Magaya naChiwenga havana kusiyana. Havana kusiyana ngoti vari kuuya nemadirections akasiyana. Uyu Chiwenga uyu haana anointing. Anoshandisa Bible. Anoshandisa scripture. Omanipulata vanhu. Magaya manje ari kushandisa anointing. Yandisingazive kuti ndeyaMwari here kana ndeyani. Izvo handidi kuzviona. Whether it's diabolical or divine. Anoshandisa anointing. Kumanipulata vanhu. For their own personal benefits. Alright. Chiwenga papi because Chiwenga ane mafollowers ka. Izvo zvavanokuti ataka kuti munopenga asi mira ndikudze. Ndoda kuvaratidza vanhu vacho. Chiwenga ngatidzokorepa anotaura kuti kuEfeso haina kutorwa. Alright. KuKorinda haina kutorwa.
kuvaroma haina kutorwa, Jesu haana kutora, Pauro haana kutora, Peter haana kutora, vakakanganwa here, vese vanotora makava. Handizvo zvanotora chimira munhu ari kuiramba nekuti ndeye Old Testament, kuNew Testament haiko, asi anodzoka oti wese munhu akaroora munhu asiri virgin hauna wakaita zvisiri pamurayiro waMwari. Because muBible munhu asiri virgin anofanira kuzodai, zvofanira kuzodai. muBible wacho kuvaKorinde here, kuvaRoma here, kuvaEfeso here, ndiJesu here, ndiPauro here, ndiPeter here. iOld Testament yaramba chegumi. Same Old Testament yaari kurambira chegumi ndo yaari kutora law yemamarriages. Saka muri kuona kuti ari kushandisa Bible kumanipulata vanhu nemhaka zvinondifungisa kuti iye anenge anonyanya kufarirawo nyaya dzekuvakadzidzi. Kungofungawo kwangu. Because munhu revelation iyo unoitora kupi? Kana uchida kubhesa nemessage hanzi Jesus revelation ministry. Jesus revelation ministry haina nyaya dzepabonde dzekuti hanzi virgin kana chii. Nekuti Jesu anototi chifeve anochitora uchisa mune vamwe ubva ati vanga vachikupa mhosva ava iwaregerero neni handisi kutokupa mhosva. Saka alright, nhai baba mwana wamasangana naye murodhi achiita chifeve mukamutendeutsa obva atendeuka nemwoyo wese, Mwari vomunzwira nyasha, voda kumupa marriage, imi sabhishop momurambidza moudza mwana wenyu mutendi mukomana kuti nekuti haisi mhandara. Ndizvo Pauro anoti kudi kana munhu ave muna Kristu achisikwa chitsva, chachisikwa chitsva, zvinhu zvekare zvadarika. Saka muri kushandisa Bhaibheri papi kana muchiramba chegumi nekuti Old Testament, asi nyaya dzemarriage, nyaya dzishandisira Old Testament. Hamusi kudzishandisira New Testament. Zviri kureva kuti iye ndiye zvinoratidza kuti haazvide iye pache zvake haadiba, anoda kuti kana kuri kuroora ndoda kuroora mhandara. Chero nhasi kudai kuti mukadzi wake vazorambana kana kuti pane zvaitika iye asara ari ega, kana kuti anoda futi mhandara, anotoda mhandara mainterest ake. Saka chifungai mimi kuti tisikadi kubata kusvika ikoko, but chifungai kuti mimi zvimwe zvichida mudzimai wake the late may she rest in peace, pamwe she was a virgin, right, ndizvozvo ndobva tazonzwanzi aroora. Saka it's obvious ari kungoteera ari kuteera mavhijini, ndo interest yake ende hazvina kuipa, but usaite doctrine. All right, that's your own personal interest, ndo zvaunoda iwewe. Ende zvakatosikwa zviri mumunhu naMwari, munhu ane zvaanofarira kuti une will, hachizi chii, but don't impose that as a doctrine zvekuti awa affecta Christian life yevamwe vana. Tine vana vakawanda vakarepwa. You can say that again. Tine vana vakawanda vakadeceivwa nemari, vakazotendeuka vakawanirwa nyasha. Vana ivavo muri kutaura kuti havafaniri kupinda mumarriage. Alright, iyewa murume uri kutaura zveizvozvo, are you virgin? You are not. You are busy ukuda kuswera kubvunza dhingi iwewe wacho. And you can't be a virgin twice. You can't be a virgin. Saka baba ndiri kuti inini katati law is dead, law is dead. Anide. Katati law is dead. Ngatisiye law yakadaro. Giving haina tithe kuno kuNew Testament. Giving in a free will. Free will giving. Yeah. Free will offering. Zvinobva pamoyo baba. Pemunhu. Wasundwa. Kana tafunga kuparidza kupa, ngatiparidze izvo zvekuti but topa vanhu mukana wekupa nekuda. Kwete kuisa mazita. Offering ane mazita. Kune altar offering. There are many business out there. Let us do business. Kwete kuita business ni chechi. I agree with you. Kwete kuita business ni chechi. Church is about the salvation of the souls. Haisi nyaya ye my own stomach. Haisi nyaya kuti ndopfuma popularity. Kuti ndiwane fame. Ndezvitsvagire. Zvekusvika pakuti unodestroya vamwe vanhu vese uchiti vari kushandisa law, vari kushandisa imbavha vakadai wodzokera kulo ikoko unopika zvauri interested nazvo wozviimposa kuvanhu.
Endi vanhu voomberera maoko. Handizivi kuti vanhu vanenge vari kwamakandiwa vachiomberera maoko vakakwana here. Ko vari pasi pako ivo vakakwana. Vanenge vachizhinya. Vakadzi vakuru varipo ivo vari vese makapinda mudzimba muri mhandara. Zvamuri kupemberera achitaura kudai so. Murume wako akapanduka nhasi amurambwi mese imi. Munoramba. Muri kuzhinya chiva. Ende munhu waMwari ngezati mataura zvakanaka. Ende mukada kuzvitarisa dzimba zhinji dzine vanhu vanenge vachitoti I am happily married. Vazhinji. Vamwe vakatosangana dzisiri mhandara. Vamwe vakaita maexperience vakabvisana umhandara. Vasati varoorana. Vari vana vadiki. Vamwe vakarepwa. Vamwe vakanyengedzwa nemari. Amen. Saka hazvina kunaka kuti muite zvinhu zvekuti hatichaoni grace. Hatichaoni Mwari. Nyasha dzinonzi dzaJesu tinodzi apply papi apo. Pakuti togara pasi toti uda kuroorwa mwanangu. Ndafunga kuroorwa. Imboinai kurwizi. Imi zvaitwa pachivanhu. Monotarisa mobva mauya moti. Asi. Mukomana angaida kuroora akufanira kutosiya. Munhu uyu anga achinamata uyu, anga akatendeuka. Maita sei nemweya wake? Maita sei nemweya womunhu uyu? Hatisi kukurudzira vanhu kuti vatambe vachibviswa umhandara vachiri vanhu vadiki. But hatisi kuda kudestroya masouls evanhu. Ko ivo Mwari pavaiti kuna Hosea, enda unotora goma vachida kuedza kuratidza ukama hwaIsraeri naivo Mwari kuti kunyangwe Israeri ukaita ufeve ndikakuramba saMwari wako ndinogona kukutora futi ndichikudzosa ndichikuda. Aimapanzwisa kureva kuti kunyangwe tikazviaplya muupenyu hwedu tine vanhu vazhinji we have made mistakes in this life. Vangava varume, vangava vakadzi vakaita mistakes, but Mwari ovapa another chance. Isusu vanhu vaMwari manje because takawanirwa nyasha. Pane munhu andaitaura ndikati munoziva kuti kushumira kwatinoita hakushamisiri. Kushamisira chii? Hapana chamboshamisa. Saka kugona here? Hakusi kugona. Because hatizvigonesi. Inyasha. Tinogoneswa naiye. Ukada kutotarisa kuchinonzi munoziva here kuti kunotori nevanhu out there vanogona kuexplaina zvinhu handiri kuda kuexplaina better than me. Amen. Vanhu out there kune vanhu vanogona kuparidza kudarika vanhu vatiri kutaura kuparidza. Amen. Saka kuteererwa nevanhu vakawanda inyasha. Amen. Haisi nyaya kutogona kuparidza. Baba, ndoda kubvunza mubvunzo kuti saka shoko rekuti kana kunyange zvivi zvako zvakatsvuka seropa ndichazvichenesa richaapplyiwa papi kana takuti akaita chivi chakati aregererwa? Hazvichashandi. Alright. Saka zvoreva here kuti inonzi chi salvation is for the righteous? Kristu anoti ndakatoinga varwere ndo vanoda chipatara. Chinoita kuti varume vakuru nevakadzi vakuru vanoti vanoziva Mwari vanotenda kuna Mwari vanoomberera munhu achiparidza out of salvation and achideclare kuti I am the only preacher anoparidza chokwadi. Hakuna zvakadaro. Ari kuparidza zvinhu zviri kunze kwesalvation. Kunze kwesalvation nekure baba. Ini iyoyo yakandirwadza. Not because ndine zvimwe zvinhu zvandinenge but nyaya kungofunga kuti no semunhu waMwari ndindofanira kutokamfota munhu anouya ane situation yakadai. Umwe haana kutosvika pakungobviswa mhandara, umwe akatouraya mwana. Akauya kwandiri ndofanira kumupa mhosva here? Munhu waMwari tichipedzisa naye mataura nyaya yechegumi kuti dakubvunza mubvunzo wani kuti taakubvisa imimi amubvise chegumi munopa according to 1 Corinthians chapter 9 second story. Ipo wakafara usina kumanikidzwa usina kushoperwa because variko kamwananzi muda kuti Mwari akuitire chakati mari yakati bvisai
bvisai $20 muone here kuti mwari havaita sei havakuiti dzese dzedzo Yes. ndoti I want you kuti mumbopa a word of advice kune hama yedu pamataura nyaya iyi yesalvation kune amai Jeremiah. Okay. Kuti what advice can you give to her? I'm sorry, handina information yakakwana pamusoro pesituation yake. All right. Handina information yakakwana, handina kunge ndichita follow up ne. All right. Ndiri kungoziva kuti pane imwe scandal. Mai Jeremiah vakarepwa. All right. Okay, tikati vakarepwa tanyepa. Because nyaya yacho yakatopiwa mutongo. All right. And the suspects were found not guilty. Not guilty, okay. Saka kune varume vakapomedzerwa kunzi vakabata mai Jeremiah chibharu mushure mekunge vahayana. Saka mai Jeremiah vakazoenda kwa DJ Ola podcast. Okay. Munhu ari married mai Jeremiah. Oh yeah. So kwakuzotanga kudurura zvavo zvese kusvika pakutsanangura mabvisirwo avakaitwa umhandara. Okay. Sendataura nyaya yeumhandara was maitaura. Tataura nezvazvo. Saka pamaitaura ndabva ndafunga kuti probably you might be also the right person to give a word of advice. Saka vakabva vataura nezita remunhu akavabvisa umhandara kumasure ende munhu achiri mumarriage. Okay. Ati muriwana. Saka ndopa ndati probably you might have a word. Yeah. Rinogona kubatsirawo dzimwe hama dzedu. Munoziva baba zvandiri kuona panapa ndezvokuti tinogona kunetseka nekuda kupa advice kumunhu asingachafaniri kupiwa advice. Okay. Nemhaka iyi. All right. Nekuti kazhinji ukaona munhu adai adecide. All right. In simple terms ari kungoudza murume kuti do or die. All right. She is ready for anything. Okay. Nekuti iye pazvaakutoita akutoita zvinhu zvekuti aite mari haachinei nedignity. Haana kusiyana nemunhu ari kutamba akashama. Chauya. Chandiri kutambira inini imari. Zvekuti zvamunozofunga ndezvenyu. All right. Ndo spirit inenge yatomugara. Saka kana akazviita neimwe pfungwa dai ari mumwe angotsvaga munhu waMwari anomupa counseling nekuti zvinogona kunge aaffectika in mind. Stress inozviita unopedzisa kutaura zvinhu zvisina basa. Saka pamwe inogona kunge iri stress, ngaangotsvaga munhu waMwari anomupa counseling. Amen. Oudzwa kunzi life yakadai because zvaakaita izvi hama dzemurume hadzichatomude kana hama dzake dzimwe dziri kunyara vaitamba naye iye haasisina basa nedignity. Zvinogona kuita iri attack yekuti Satan was there to destroy her or ndiye atova nedecision kuti anichada handichinei nazvo. Regedzai titende Mwari. Apostle, thank you so much this wonderful conversation. My audience, we thank you. Our viewers, we thank you. God bless you. Ndofunga wadzidza zvataurwa nemunhu waMwari. Usamanikidzwe kupa. Ndava kupa kwekumanikidzwa, kupa kwekupiwa stipulation hazvina blessing. Hazvina gomborero, hazvina makomborero. God loves a cheerful giver. Ipa wakafara. Chaunonyatsonzwa kuti nini I want to give. Usina kushoperwa, usina kuudzirwa, but waudzwa na iye mweya mutsvene akuudza ega kuti ipa. Mwari wakuropafadzei. Kana uine any contribution, let us engage. Mwari wakuropafadzei, Mwari wakukomborere. You want to say something? I'm sorry sir. Ndada kuti ndiwedzere pakuti the giving of the New Testament inofanira kunge iri free giving handiti. Hatisi kupa nekuti takapiwa. All right. Yasiyana neOld Testament. Old Testament waifanira kuti ukapiwa wopa. All right. Ye New Testament hatipi nekuti tapiwa. Tinotopa kuti tipiwa.
All right. nekuti takapiwa pachena. All right. But kana taane zvimwe zvatiri kuda Tinopa. tisu tinowedzera. All right. Izva ndiwo akuda kuti upenyu hwako huende pane imwe level. All right. Zvauri wakatopiwa hazvisi kuda kubhadhirwa nechegumi. All right. Oh, wonderful. Mwari akuropafadzei. Thank you so much. Totende. Mwari akukomborerei. God bless you all.